who actually saw the things happening. And tutambotaura navo tinzwe kuti vakaonyasoona chiko chichiitika musi weSaturday. Amai vangu ndokutendai chaizvo. Thank you so much nekuti joina kwamaita pachirongwa chedu this and that. Tinofara chaizvo. Mungatsanangurire maviewers kuti chii chakanyasoitika kuno kuBudiriro 2 on Saturday. Musi weSaturday papari pana vanhu vauya kwamadzibaba Mateo. Baba vakauya vakatogara muline sevamwe. Vagara muline sevamwe vakapinda time yavo yakwana. Pavakapinda madzibaba vakabva vanzi budai muende kwamadzikira. Tore bag renyu muende kwamadzikira. Masvika mubva mangoti amva madzoka. Baba vakaenda vachimhanya, vakabuda vachimhanya asina bhutsu vachibva vaenda vachimhanya. Pavakasvika ikoko vakabva vangodzoka. But vakaona secho ravo razara rakure. Mai vacho vaitodikitira kuratidza kuti vari kuremerwa. But vangasoroziva kuti vakatakura vangoziva kuti mune zvinhu zvanzi zvirimo. Baba pavakasvika vabva vangu madzibaba vabva vataura kuti baba vebhegi ravo vasvika here. Baba achibva kuti hongu ndiri pano. Zvazvanzi vhurai bhegi renyu. Zvandovhurira pano here zvikanzi vhurai muri pamuri ipapo. Baba ndibva vavhura bhegi ravo vananatsarivhura rese. Vachibva vatotizawo. Vachibva vanzi aiwa endai munatsonovhura bhegi renyu. Vachibva vavhura bhegi ravo mubva mabuda nyoka. Zvanzi mune zvimwe zvasara. Vhurai mama buda 1 ichibva yabuda imwe yacho vachibva vatiza. Baba vakatotiza vachibva vanomira uko kulemon uruko. Madzibaba vachibva vazonyoka yanga kuda kupinda mubamagogomo. Vachibva vanzi madzibaba nyoka yekuda kupindawo. Madzibaba vachibva vabuda vachibva vangodzinakura nyoka dziya. Baba vachibva vanzi batai nyoka dzenyu mega. Baba ndibva vabata nyoka dzavo. Ndipo vakatanga kufamba nadzo vakadzibata kumuromo. So imwe yacho yaitorutsa mukaka mheno zvayaitorutsa imwe yachoni. Imwe yanga itori nechuma. Vachibva vatanga kufamba nadzo nyoka dzavo baba vave. Ndipo vabva vachitenderera nadzo nyoka dziyambva vaendako. Baba ndipakazodzwa nzi nyoka idzika havadzisi dzavo. Ivo vangasiri kutozviziva kuti vane nyoka dziri kuvateera. But inhau yekuti inhau kushandiswa nababa vasitasara pavana murudzi mavo. Ende zvinhu zvinonzi zvakatanga 2011 pavakachata. Vachata vakadonha pamuchato pavo. Vadonha pamuchato pavo ndo pazvakatangira. Havana chavaneta chinobatika muupenyu hwavo. Vakadaidzwa kubasa vanokwanisa kunzwi yekubasa. Vanokwanisa kutoti vari murodhi vasati vaenda kozvonzi achiregedzai zvenyu. Hakuchisina basa. Saka kumba kwava nemukadzi wavo vagara vanogara vanotongona hapana kuwirirana mheno zviri kutongoitika nekuda kwenhau yezvinhu zviri kuvanatambudza. Saka pavakauya panapa nekubatwa kwazvakaita vakabva zvasungwa zvakatobatwa mubva dzasungwa nyoka dziya ndobva dzaendawo hameno kwadzakanopiswa kumbudzuku ndokwadzakaenda kunopiswa. Now kune vazhinji vari kuti aiwa nyoka idzi ndedzamadzibaba Mateo. Munoti kudiniko? Nyoka hadzisi dzamadzibaba Mateo. Kozi madzibaba Mateo havanambobuda mumba. Madzibaba Mateo vakaramba vari mumba mavachi vari imomo. Uye akaenda ega kurodhuku akadzoka ega nezvinhu zvake. Ende paakavhura bhegi pakaita zvese zvimadzibaba Mateo havanatombobuda panze. Madzibaba Mateo vakaramba vari mumba vachiita basa ravo. Havatoda havasi dzavo. Uyu nyoka akatobva nadzo akaberekeswa kumba kwavo ndokakabva nadzo kwazaifanira kuuya nana vamwe vake. Vachibva varamba vakafonerwa kanzi toitera zvateta baba vacho vakafonera itai henyu zvamunoita. Uyu achibva aitirwa keka nyoka ndobva dzabudaka. Ndokubatsirwa kwaakaita. Nyoka idzi dzanzi dzakakura seiko? Aiwa nyoka dzadziripo. Dzakareba ihombe. Dzototyisa. Hamutombodzitarisi kaviri kana uchitotya. Unoti ihombe. Nyoka dzadziripo. Ende dzatone makore kuti dzogona kuto inini nditori mudika nditokwani padziri nyoka idzodzo. Makore angu mashoma asingaiti padziri nyoka dzacho. If you're just joining us, this is a program we call This and That, and we are unraveling the issue of those two snakes. Remember, at the beginning of the show, we played you a clip detailing what transpired on Saturday. Amino, mashoko amuna okune vari kuona panguva ino tichitaura nyaya iyi ndeye kuti kudiniko? Kune vari kuona zviri kuitika kuna madzibaba Mateo vanobatsirwa. Vakawanda vari kubatsirwa namadzibaba Mateo vachipona. Ina yangu hanisana batsirwa nawo. Kwasi ndatiwo murodhi shodariko nchienda kwandi kuenda. But vakawanda vari kutaura kuti tinopona ende vari kutotaura senhau yevanobatirwa zvinhu vachitoponeswa ka. Vakawanda vari kupuwa mabasa. Vakawanda vari kubatirwa zvikwambo zvine chivanesa mumadzinza mavanditi. Vari kupona vakawanda. So this is our first witness detailing what transpired on Saturday. Vari kuti vakanyasoona zvichiitika hadzizi nhema. Vakawanda vanga vachifunga kuti zvakaitira kumabvuku. No, it actually happened here muno muBudiriro 2. Ameno mashoko ekupedzisira musati maenda zvenyu. Ini mashoko ekupedzisira ndoda kupa kune vanhu ka. Vanhu vanoda kubatsirwa namadzibaba Mateo ka ngavauye vakasununguka vabatsirwe ende vanobatsirwa zvemachokwadi ende vachipona. Zvese zvavanoda zvinoita. Ende madzibaba Mateo havashandisi zvinhu zvavo vachinyepera kuti zvabuda pana ningi. Vanokubatsira iwe kana une zviripo zvinotokunetsaka uchitorarama uchitozouya uchitozopawo testimony kune vamwe vachiuya vachizobatsirwa. Ndo mashoko andoda kupa kune vanhu kuti kana vauya kunokuka ngavasauye vange varida kunyepera kana kuona kuti madzibaba Mateo vari kunyeperwa havasi kunyeperwa vanhu vari kutoponesawo vanhu madzibaba Mateo. Ndatenda.
Kana muri kumba, kana muri kuma office, kana muri mota. This is a live broadcast on